I don't know how to give you take land. That's why I don't grab every piece of land. Because I don't take it. Mimi, Mabuny, Makshansa, Aaron, if you move you are ready. She's here, you have to take us, you might take us, I'm coming down here. Don't come. And I go one to 3.8. The Abraham. Achikokuira aipa wakadzi vamwe vesokorobi wanga vari kuuya. Saka wakadzi vakawanda vana Alicia, Lucia, Jessica, Enia, Mavis, Eliza, Sarah, vana kozi Tina ndio ngora mumadzimai angari. Saka challenge yatakaenda kuona yanga iri kuti apa pakaenda kuita issue yanga iri between mai nemwana, because Isaiah mwana wamai Mavis ndizvo Mavis takamubvunza ane land kunzvimbo kwake, saka aine land kunzvimbo kwake. Isaiah akataura nhorwendo yekuti inini ndakapirwa pane posheni dzatakaenda kunotarisa dzakati pamusoro papakaziti paIsaiah vanhu vese vanga vachivirana. Pane pamwe pane muti umwe unonzi Kopokopo. Kubva ipapapo ndo painzi pairimwa naJessica kudzika. Saka Isaiah akanga akuti inini ndinobva kumusoro kusvika kupi kuzasi kwese, because inini ndakazopiwa naAron wamaitimas ndo zvandakutaura. Then the other area yanga iri kumagowa kwaya kuri pamaitimas kwese, but pakazoita gowa rekutanga rakanga rinorimwa namai Martha, rimwe rairimwa ndinotaura zvandakaira apa zvandakanyora bhozi ndo kwandandi andozonikonekta ndinozvikoira Maitimas. Gowa rekutanga rakazimai Martha handizve, rechipiri rakazimai Naomi handizve, rechipiri rechitatu raenda mai Martha ndizvo, rechi4 ndo rine conflict ya Jessica naAbraham. Saka muri kutiedzerei ndakanyora muri pei ndandikuwa ndinguva yekuti mumbonyara ndiripoti zvandakati bhozi ndakasvikapo ende ndiri mainditaura zvinhu zvese ndikasvika ndikaona matombo pane pabhaundari riri pana mai Martha naJessica naAbraham. Abraham wazopinda paka. Abraham uyu ari kuti pakaite lendi ine magowa yanga yakayakozikanze. Saka pane kakudetsana kakaitika ipapapo. Information iripo iri kutaura kuti wakazobatsirwa nevamwe vemuvillage vachisanganisira angari former honorable Madiwa ndiye akazobatsira kuti lendi iyi isadzoke kukanze. Saka payakazodzoka kune vanhu vekwaZidi yakabva yazi ngaikombanzete. Ndofunga munhu wacho ndiye ari kuita ndizverezo. Amene mukomana ari dzara ku South Africa. Saka Abraham was fighting for
mukomana anga South Africa idzi ndiye akazobatsira kunyaya dzemakosti asi wachisacrifice nzvimbo yainzi inorimwa nani na Jessica. Saka ndo mamiriro anga akaita lendi yekumagowa. But yeuku ndaifungidzira inini kuti wana mai wese avo wane zvinhu zvavo. Saka uyu Isaiah zvaari kutaura parendi yepazasi peimwe yadhi yake paiparimwa naJessica achiti ndakapiwa munhu wacho akapa haasiri mpenyu. And isusu tinopindura here kana kuti tinobvunza ani kuti tinatozozwisisa kuti munhu akamupa ari kutaura kuti ndakamupa ende akamupa parudzi parumbori mwana mai Jessica. Saka ndo mamiriro akaita situation munhu wacho akafa. Uyu ari kuti ndakapiwa nemunhu akafa. Ava mai avo vari kuti ndo pandairi tichikonifema wana mai wanga waripo wakataura kuti zveshuwa ndo pawairi. Asi uyu akati ndakazopiwa nemunhu akadini akafa. Saka ini ndakatopedzisira ndautaura kuti ano ichika ipipo vana vese maifanira kutongomira pasai because istate yaPeter ndiye madzimai ani aPeter aite ko pane iye akafa wacho akafa haana mhuri here yakasiyana iripo. Saka aipa munhu sei kuiyo ene munhu muridzi wenzvimbo yeSindibala St. Peterson Isaiah ndiPeterson. So Peterson pakurova sekutaurwa kwazvaitwa kuti ane nzvimbo yekutanga naDimas otera mai Jeni aibata minda aDimas akabatwa minda yake asi mai Jeni semunhu anga akabata minda yanga yakakura takazobva kumusha kuno tichienda kukipi nguva yekipi iya then mai Jeni ndokubva vanofira kukipi. Actually vasati vafa taingobva kukipi ikoko tichianorima minda iyoyo tichibva kukipi tokurumidza kudzoka 6 okuresaidza chake. Saka patairima wakasvika pakufa tichiri kukipi ndokuzobva kukipi patakaita ndokuya kuno kuzogara kumatoko kwataigara kumusha minda yavo. Saka patakasvikira vana baba minda iwoyo ndo wamai Jeni wese. Saka munda wamai Jeni iwoyo ndo vakanzi baba vakadedza mwanakomana wavo anonzi Aaron vakati ndoda kupa stendi yako ko Isaya ari kupi nyange nambobuda ndobva ndadedza. Pandakasvika vachibva kunongedzerana kuti iwe unotangira chigumira wakutodzoka. Saka vakabva vati iwe kutanga papo iyi chienda namukoma wako anokuratidza pane peni yako waunogumira uku unogumira namarimbita musazonetsa newe kwamarimbita unoguma newe kwamarimbita. Saka iwewo unoguma namarimbita uku unoguma namukoma wako mukoma wako ndamuzisa kwaari kunogumira. So baba achipedza kutipa Heartland akadzoka kumba ndokunotaura madzimai avo vose vange varipo kuti madzimai Aaron na Isaya ndawapa mastendi avo. Aaron uku Isaya uku vana mama vose vakaomera vakatenda kuti baba maita zvakanaka. Then umwe mama wakabvunza kuti ko vamwe vakomana vasina vamusati mapa zvikanzi kana pazouya mwana anoda because ndenda handisisina vanogona kutsvakawo kana kwamandeya kana kwaRuna ndomashoko ababa. Saka mama varipo mama wakatobvunza izvozvo ungoti ndastemba tada kuya navo hatinozogona kuya navo noda kumafinances. Saka mwana asara manje ndiAaron akasara ndiAaron muridzi weStandi ndiye wacho akazofa muridzi wemunhu. Saka nyaya yakatongwa yaiswa kwaIshezini mama wangu vakatosaina vachida aiwa munda haudziri wangu nokuti Aaron akabatora minda yamai wake yese aibvati munda yapapo mai ndatora because mama wakatengesa umwe munda pane vanhu votogara ipapo panonzi pamasvingo ndobva vanotengesera umwe muzukuru munda iwo mucheto wamajeni anonzi Hautanga. Saka Aaron akabva aibvati ndatora minda yangu yese mai
Nemunda wa uyu ndewa Isaya wakapuwa Isaya na baba wanikumbira. Apo pamira apo musabate pamesa na mama mukundinzwa. Munda uyo ndatora. Munda wangu ndatora. Unowangu umwechete kuti urudiswa na mama kuti ndikuda kuti munda wacho iwoyo. Saka ndobva ndaona mama minda kutora vachida kutengesa. Imwe yacho vachida kupa wapasha vavo. Izvo zvinakunaka izvi. Isusu tesati inonge chigara pano. Andina pamwe baba pakandisiro ipapo ndo pani kuti that's my step. Okay. Kuti my question is Lady yesese kutora kwakuta Lady yesese apana ngere free. Lady yesese ngere munhu. Yange nuridzi. Machi. Kuti ni chikuta sori muneseni vanhu I'm sorry mama. Amina nasutanga futwa. Ndai ndikurekere. Ndikuda kuvhunza wakakata. Ndikuona pamakaita. Chikuta sori muneseni kumagara vanhu vakaishi. Saka Isaya wakutora posheni yaano tindakachipiwa kuti but iye uri posheni yaano iye uri uyu paJessica Jessica wanawa Jessica ndona saka iye sei muda kutora wanawa Jessica wari Alô, paJessica tem. From the word go, mambo wangu. Hapana kubvira paita pamana. Pamwe uyu ndinokipa panya kuti. Munda unobvira wangu ita mama. Mama nditaona tena according to this diagram, unobvira wangu ita mama asi unobvira wangu ita wangu. That's true. Yes. Saka you put up on it. Saka you chingomira uri mama. Hapana pasiri. Wewe utatoa hizi pokezi. Pale sisi ndio ndio yaka huko. Ndacha hapa kuna vile mambo itabani hapo hiyo Isaya. Sikutaka kwako utaona vitu paJessica. Saka itapaga nikuda kwa baba wangu akandi. Asipa kwa paJessica. Baba si paJessica papa. Hizo. Panga pasiri. Hizo. Yeah. Good on someone ali independent. Papa kama jeni mama. Mira. Kuona majini wala. Je wachi mkomana akandipa aka Mira. Maji jara pasi maji. Sunga yake. je wachi Ndrimwana mukadzi waArusi anenge aimude kutaura. Uya majeni ndamwino. Ini ndichirorwa kugota 1996. Ndakasvika pamusha wamwena mwangu akashaikira kuKiti kutaura. Saka ndakasvika pamusha ndimozi murume wangu anga ane mumwe mukadzi ndakasvika ari. Saka ndatawa wakadzi 2. Saka akambotiratidza kuti munda iyi yese iyi ndomina iri mamai wangu. Kusanganisa ivo parutaura nakaonesa kuti akazogurirwa chimwe chikamu asi munda wangu wari waAroni waakatora turi kumuna kuna mai wake ndiye ganga ari mwana mukomana newakadzi newasikana 6. Watotaura chunga kwazi wakagurirwa chimwe chikamu. Yes. Posheni yaAroni iri kubva apo kuenda kusvika kurwizi. Isaya wakagurirwa chimwe chikamu ipa. Yese munda yangu ya majini kusanganisa nekwataura kwatairima munda yangu ya majini yese anowa wamwena wangu nekukuta wapachiteme kunhiro minda yangu yawamwena wangu yese Izweka. Maiwani mzoziba. Maiwani ndikuti kana paine wakadzi chiri wewe ngoni. Umwe mukadzi mumwe namukadzi akapiwa bani. Then all of a sudden, lady yese iyo yoita wani mukadzi. Say wakapiwa natezvaro nababa vaibata mika dzavo. Ndanzwa inini nakodhi kuti zvatotaurwa. Anzi munhu anga aripo apa akatanga kusvika maikiwa anga aripo. Ileti yanga iri 1. Asi aiti mukadzi wauya wese aibva mukadzi wauya wabva mukadzi wauya wabva kurovani. Which means kuti wakadzi avo vari 10 umwe naumwe angaendi pake. Saka zvazochinja sei kuti izvozvi papa rudzi ndepamai ndepaJessica paudzi ndepajeni pakuzi ndepamai Aroni sei
Ndio kama mtu wangu sei. Wote pataka ndakarurwa ndichishikirawo kuti ambo pale zvamatara zvozalisina kuti matimi pamakarurwa makasvika mumurumwenyu ane mukadzi two vakati pamakarurwa mbuya vakafira ukuru nezvirete yekutaura nezvayo hamuna chamuzi ndakasvika garai pasi uye anga afa here kukipa vakazotowewo uya vakafira ukipa asi pakasvika uyu murume wakanga ine umwe mukadzi uyu ndiye akati anokiitwa leni iye anga asati arorekwa leni saka nyaya yealokesheni minda haana ichandotiwa saka mirai mataura bega nesida kutoreveri mataura bega kuti makasvikaupeni mukadzi mukazika mbuya umu ndiye akarupa minda akafira ukipi saka makazopiwa nde saka munozivei uda vanhu vakavari vomaiitika zvinhu inini chandanda kuti kubatsira vana vachana ichoti amai ava vanenge vanonzi vanenge vane mwana asi ndiye mudiki saka nyaya iripo yese yanyaya yekuwekerana kuti yes estate tinayo but wamwe wakati wandei wakuchitanga uda kudii saka wabatsirei papapo because ndokune nyaya dzevanhu vese apa posheni iyo aizaya vakatopiwa and he was very violent patakatoita pachikuvake aitotrai kutoita kuti ameno zvaanga kutrai kuti aigona kuda kuti itire ikatomutora kuti abama kana titori kwaziti titori futi pamutasi ndozvatakatokutaura akapucha ari kuti trai kuzwisisa akutrai kuda kuvhara masituation angari pai bcause vabereki vanenge vachitaura kazvine zviripo ende atakazvienda manje maakunokuda emaona ini chandoa chivheri simple ndiyo kuti chaita kuti kana taita zvinhu one ngatiite mukwirirana ndikasvisisana then we come out the solution is totally just the best. That's what I want the best for everyone. Zvekuti munhu anozomumu arikufara muri wayo asi ndikuti inini akuti ndisidaika handiti Isaiah une kwake Jessica une kwake ndikuti kana Jessica paine any surviving child kana spouse yacho Jessica wacho achiri achiripo mhuri yake iyoyo ngaiite zvekuti ikirikana panazopa because I cannot understand why munhu achikwanisa kunopa land ine vamwe vari mufamily wada kubenefita from the same land wonopa umwe mwana kuti abenefite asi aine mamwe masiblings ake from the same mother panoona yendeuza kwende munhu there kuti uyu wamuti akakupai Aaron handi yanga ari baba Aaron handi yanga ari mai saka he had no power to allocate allocate ndibaba anoaloketa muri watatu aine vakadzi 10 asingavagarisi dare kutaura kuti wakadzi wangu mwanakomana uyu ndaakumuti apo uyu ndaakumuti apo hakuna arrangement yechiwanhu yakadaro why akachuza imimuri 3 out of all the boys why wakachuza imimuri 3 pakupa imuri 3 there are two things here don't baba akasonga akaona kuti one chemutanga akasonga akaona kuti imimi ndimati kurei nakasonga kuchengetedza chii land that's one positive then two ndo baba vachakaona futi chiri negative kuti vanhu vatatu ava Aaron naIsaiah nani ndikasiya ndisina kuwapa pawo vamwana wese vanoshaya ndingatigare ndawapa pawo wabude kubereki wasazonetsa nechi newangowana ensatotama possibilities because haana kubvira azomboudza munhu kuti what was the reason why akasirite vanhu vavarongani vari watatu ende imi muri watatu futi ndimi makutanga kupana futi muri watatu one way pautatu makutopana 2 wacho vakoaigireti
Something is not right. You are saying what I did not do? No, and this is what I know. According to the statement that you are giving. The statement I looked out, did it quote Isaiah, na Aaron, na Anuma. They are not going to lead on the very. Aaron and Isaiah. What? Aaron who? Isaiah. It was a those shitting in the prison by Isaiah. Aaron, each happy whenever go over 50 million change No, it's not like that. Yes. Baba wakati days Aaron first in my absence. In the bond days. Ndo pandu kushika zvikazikudedzwa nababa. Ndo pandatenda kuna baba na Aaron vari tu vachinongedzerana mapeki. Wapedza kunongedzera ya Aaron. Ndobva wati iwe wanga uri kupi ndandikutsvaka. Ndikati ndatongoya shumba yauya ngeno. Baba ndobva wati kubva pane mupatsa uyu kudzika kusvika pakuwa kudai ndo kwako apo uchiguma nemigamu apo musandisane newe kwamarimbitaba saka uchiguma nateme Aroni anoguma nateme ndibaba wakudaro baba wachidaro havanobvibvirwa ngoti apa pari kunzi mama pawarunzi wakarima mama wakarima tambwe taenda kukipi muridzi wemunda mbuya achirima ndobva azonofira my wife deputy, my boy Lima, I don't know that. Boy, angasata. Boy Lima was good. Angasata. Shamu kipi? I don't know Baba. My wife Lima. Wasikatalina. Papa Lima. Wakangopalina gore rimwe chete. Papa Lima. Wangori mundu wamajeni. Anga pasingarini yanga ringori sango majeni mukadzi wechipiri wababa uri majeni akashaya ndiye Aaron wacho ndiye anga amuridzi wemunda wese zvavo wanga wa Aaron saka Aaron mumwe chete iyeye ndiye unyakutaurwa nababa kuti ndinoda kukamura mai vako mini kuriva mai vangu hapana minda wanikadimburira pamwana stage saka ndinoda kudambura pamunda wamai vako Aaron akati baba no problem mukapaiye makainini then baba ndobva chikundidedza pandiri kusvika ndo pandiri kunongedzerwa pegi mupatsa kusvika kumakuva kusvika muna chitemi what was so special about Aaron? Aaron was the son kuna maijeni To your phone. What was so special about Aaron? Yamkomana mkuru papa ina Didmas anga atokuwa lenja stage yake saka Aaron angasatani stage uye kuti uri munda wamai wake ngati nzinzi ndasara ndakanikuwa kune vana vakari pasi haonekwa ndizvokuta nyaya yekutaurika imine Didmas kwakaana kukumira kumiri kwakaenda apo ndokwapinde mundo wamatenda kumiri uyu ane mundo wake kwatakapinzina baba endoandomudharanga akuri vati inoka ndichakwanisi kutidzike navhu pakuzasuku endoisire avhupeki kana waisire avhupeki kuona vamwe vakomana vanenge vanenge waguzura munhu vanoenda kuonawo pagumira ako vopuhwa kuti warimi ndii ndakaenda kuisira peki uyu zvaari kutaurira vakapuhwa nababa munda uyu pakutaura navawo ndo pakasvika vana pakuwa kubva kwataiti kwaigara vana zeni teto akaroorwa kwanzi kwamasekesi ndo kwakazi nasekuru vedu ndakuda kogara hangu nehanzadzi yangu paari kutaura ndo pakasvikira ndo pamatongo pakasvikira vana mudhara vakatanga kugara ipa wabva wazobva wazondogara patiri kugara izvozvizvi ndo patoka saka uku ndo pane munda wamaikuru majeni wacho ndo wacho iwo pakazopiwa uyu namudhara
namukoma Aaron. Vanhu mukoma Aaron nevakadzi vake, mukadzi wake wacho mukuru murama wangu ini akazofa. Murama wangu ini ndiwairima minda iyoyi. Pawaitogara paitombori nemukadzi wangu ini murama wangu afa. Asi mai akazouya kupatora futi akati amana wangu ucharima papa. Vautanga urima futi papi ipo papa. Saka ndo zvakaita mugariro wepamusha pedu. Kumhiriwa wakuru wako mukoma Mateo wese minda yawangu waina handikuti vantu vakapewa ega. Handi vakapewa ega. The issue is not about kubiwa. The issue iri pekuti uyu munda yakapiwa ndibaba. Handiwo munda uri mukwese. Munda uri mukwese munda wakuti akazopiwa naAro wanga uri waAro. Ndo pandoda kuedza kuti ndisanangurire Aaron haana kupa uyu munda. Munda wakapiwa namudhana baba. Handiti uyu asipopo. Saka baba akakura akazoti iwewe chienda namukoma wako uratidzwe pandakutigumira. Handimuri pazo. Ndo zvakaitika. Handi kuti akapuwa naAron. Yes, but don't talk about that's the issue that's not about. Ndini ndasimukirawo kuti nditaure kuti zita rangu ndini Anna Zendi. Inini mama wangu avaka ndingati inamba 3 kubva kuroorwa kwavakaita. Asi lendi yese chandoziya yange lendi yababa. Saka lendi yababa wakabva wachigowa madzimai avo ese wainama maikurani maikuru Majeni. Handiti saka vaingoti mukadzi womugowera mukadzi wake womugowera munda. Ndofunga kana ndisiri mistake shumba makasvika mukabvunza kuti madzimai ese madzimai apita here vakati mukati mese mune malende enyu here vakati zvikanzi malende enyu ese ane muromo here zvikanzi aiwa zvikanzi saka ine muromo ndeyamai avo here zvikanzi ndinochiti wari kudii wari kubvunza. Saka inini parushushikana ndipo pekuti hanzvadzi dzangu dzirubva dzatirasawo kudaro nei kuti taita vana vasikana here kana kuti mukomana wedu abvaita mudiki here. Ndepekuti iwo vari kuti wana mai wavo ndirifunga mabrothers angu aya asi tima difference mothers handitika. Saka wana mai wavo malende avo ese ari paakakwana avakadini avakapiwa. Saka zvinoratidza kuti mama wangu mumusha wakaroorwa havana havana lendi yawakapiwa nababa. Nokuti malendi yacho yawakapiwa nababa ndoyava kuti mukuru uyu wamaini wobva atora mukuru mudiki wacho uyu wobva adini futi wobva atora. Saka mama wangu havasina lendi yaunoti ilendi yawakagarirawo Mazindi. Saka inini ipopo ndo paakundishungurudza paakundinetsa ndo mazira andinoita. Amsore chakabere. Right, ini ndikunoti nyaya irikutanga kumubatirwa pano. Saka ivo nyaya kuganya utenderero. Zita ndi Abraham Zindi. Ndikati baba akafa muna 2018 ndo pakatanga hondo dzese dzakazotanga 2018. Ini ndakapuwa stand yangu in 2006. Baba achipa 2018. 2019 mai akabva auya baba atofa kusindi kwandiro ndakapuwa kwa ndakaisirwa kusina mukuma. Mama akabva auya pamunda wakayari mabhozi vakabvati vana vakaurima muminda ese asi hapana munhu anotengesa munda pakunya vana mukuma wako kana waningina wako kozwa pakwekuri kugara sekutara kwaita kwaita mukuma. So ini ndapiwa pegi yangu mai akabva auya vati pamunda pangu ini ndautitongerere ndautengesa aibva auya iye mai iwe nawasikanawo naumwakomana wangu asipo. Aiwa zvaitwa zvichokwadi. Aiwa ukatati unopedzera imi mchingoti chikuramba sebambai. Anoziva mai. Saka zvadaro pamai yako auya pastendi pake ndarabva kusheni. Papaita noise ndikati ukwanzi munda wangu wauchitongereri baba wadzika pasvika pamba pangu panakaisa vati iwe kubva nhasi uguma ngeapa. Uwo kwese
ndipo akabva atengesera kunde kumasvingo kati kaenda nhasi patori kunde kumasvingo itori muyadhekwani ekwaziva akatengeserwa ndiani timhai ndo munda wake waidini asi ndeisatengeserwa nemai chete kana vanhu vakutozogara unozoona pekudini kugara mukomana wake bvauya bvatotaura kuti siya mai vangu adini atengese munda wake ngozi munda wani wake ndikatichakadaro but mayakutana hazo kana iwe uchaona mai kana atengesa munda iwe kana kuzoda munda uchashaya pekugara ona munda wacho utosiya uchienda namai dai utabatana sa vanhu varume munda rege kudini kutengeswa ndo mabiri takaita panza asiya mai vangu atengese munda ndo atengesa munda iwo ndo vatabva ikupapo i2020 baba uya manje pane munda wamukoma Aaron wangori kumunda uza abva asvika baatengesera utano iye mai saka mukoma Aaron yakabva azozwa mai kuzi akagara kupurazi abva azwa kuti munda wako waita sei watengeswa pamumba paigara mukadzi mukuru aigara ndipo papapo matomboza kwakugara kupurazi mai ndipo akabva azotsvaga munda kudini kuti anga kuda kutengesera pichi lendiyo ndipo pakapatanga mukanisi manje aiwa maimba kutengesa pandikudini pandikugara kubarona akabva kupurazi ndobva auya aibati maiyo munda wangu nini yangu yamhe yangu ese ndakudini ndakutora nekumi makutengesa chi munda uyo makatotengesa munda wakukarowa kutanga akabva azi hausi munda wakubani kuti munda ndeyanguini akatengesa nembuya geza kunani nambuya wangu uyu munda wakaodotengeserwa uyu Aaron Chimungu akabva aona akadauka maimari Aaron akabva arambaupa maimari manje azwa kuti munda ngawa Aaron Ziti baachiuya kupi Aaron Chimungu ndobva yakuma kwangu inini kasi ndandotengesa munda ndotengeserwa munda uri pande mai ndewanekada inozva pamukoma Aaron asi handichazi kuti zvakamira sei zvikanzi mai akada kunitengesera ndikati ina handichazivi zvekutengesera ndobva atsvaga ndikupirwa nhamba dzaAaron Ziti ndobva namba nhamba dzamukoma Aaron ndobva takatora nani namukoma Aaron mukoma Aaron angagara mumba mamutani ndobva wazopana makwimi ndobva wasangana ndobva wazowirana zvakawirana nandisi muto akazopiwa Aaron Chimungu ari mukoma Aaron akabati inini handichakwanisi ndiye kugara pakuzi kuona mai yako yakutengesa paseri pako paunogara uko akatengesa kwakatengesa handichazivi chichi kuti chikuitira saka inini bheka ndishe mundu wamishe minda yangu paminda yamajina yacho yamhai wake pamarera akabva painini aibva ati pamberi pachitemi ndopanga pagumi bati pataura kumagadheni ndopakabva pamhai kugadheni kwataura kwazii kugadheni kwataura kwese kwamhai pamarera kwakwangu inini bapira kushaya minda yake hapo bhazi kuna akutangi bhauyira na akutangi ndiabudi mabashi pamunda wacho ndopakatanga kuti honge zvisezi tivari kumbiru kumanje kokanesa nekanzo kwanisa nekanzo nyaya yanetsa kuti vanhu vese zvawatiza bhozi mari yanga yapera kanzo ringofa chete kuti uya wakutogobora wakada kwatema kusvika vanhu vakutogobora kusvika tazo vanhu vese vamubererwa todii tobva tazoenda tikagara pasi namukumabheki tavanhu kati takatodii pautanga uchigara pasi pautanga uchironga kuti tirwise minda ndobva tarwisa minda kurwisa minda kusvika tadii tahwina minda kusvika tahwina minda mukoma Aaron akati magwira amaita munda waka saka todini ndikati munhu akudodini akuda kuti tipechi mari yake ndobva taita chamati munda tadini tahwina saka toita sei tikanza namukoma Aaron chimuchekere manji papusheni yangu handitika munhu iyeye ndobva ashekerwa pashi papusheni yake akatotaura namukoma Aaron akabva achekerwa pusheni yake yakadini yakachekerwa iyoyo ndoyabva yakuzoya zvakaitika 2020 munhu yakatosima mabhanana ake ipo mutapashikoni panotooneka kana pakangotemwa panotooneka vatosima mabhanana ake vatongotiti vaazofira mupundo sisi anga akugara kuSouth Africa saka kuya kwazoita zvinezvo ndopa kuzosvika munda yavati vakutangotemwa ndimhai ndobva shamwari munda ndakazokwenda kumba kwakutemwa nemunhu asizwa ndiani vatandosvika munda wakadini wakatotemwa ndipo ndakatofundawo zitutudiwa kuno kwamutasa bhozi nyaya iyi hainombobvira yambogara ifemili chaichai hainombobvira yambogara pasi kuti imbotongere zvenyaya iyi kana kubvira kubva kuna sabhuku kuenda kudzimba kwedu nenyaya iyi haisi kana kuzwa kuti nyaya yakwamutasa isipautopiwa bhazi pautodini pautongoya kuno pautochana ndau yakutizi kuti nyaya yacho idei ende yakamira sei ndo mamirire zvakadini hazvakaita akatibatsira panyaya yekuti minda yacho itodzoke kwatiri ndi mukumabheki bhozi yange totogodhara kuti nekanzuro yakutogogoro sorei inaitwa Biki Mtabara.
nyaya minda yakatanga 2009 pakatanga kuuya vakomana vakatseka yakatanga iri nyaya yezvikoro kuti izopinda ivanhu takati nzvimbo mbiri idzi iyi yakutaura mukuru wabhiki ndekunye kune kusaukira uzi pane kusa dzakati tauzira pamaritisha kuya zvakaro ona nakutoraiseka sana mshanduko ini yakakwedza kwa ishirini yangu ingi yakaenda kwashisa iyo iyi ishezi ndindokubva vatuma vanhu semaura akaita nashuma kuya ndobva vasvika ndobva svika pagraundi ndobva wadedza masabhu vangu aripo nevazukuru nevanhu vemunharaunda vangu vari padhuze then ndobva zvanzi ndokwainoperera topaita zvino saka vakauya vakati muridzi wemunda ndiya aroni vakatanga kuti toda vanhu vanoziva nezvemunda ana mama vangu varipo vangu vari vashoma vamwe vacho vanga vasipo saka aroni zindi mukoma vangu vasipo ndakaitwa nekudedza saka vakabva uya vakanzi inini handisi kumira as a witness ndiri kumira semuridzi wemunda munda wangu wesoto asi ndakakumbirwa nababa kuti ndipo baba vake munina wangu saka ndo vakadambura neapo uku vakapa Isaya uku ndokwangu ndokwaka mukoma aroniwa wachiri wapenyu ndokwakabva vanongedzera zvekare nezvekumhiri munda yakumhiri kuti munda yakumhiri wangu ndatora unova uri kurwiwa funa mama kuti ndewangu saka munda wacho iwoyu umwe chete uri kunzi wese uyu aroni ndiye akasara muridzi mai akashaka wakatorerwa kuti mai Aroni wekumhiri kwacho wakangoidana wakatorwa masoro wamuudza kuti Aroni akatora wakati mai haunotorwa mukumarusanisa nyaya haunotorwa muntu yakagere yamachina asi chakamira wabvunza chete chazvii yakatonga nachezeti iri kuti kudini yekumunda kwenyu andizvozvamabvunza very simple judgment yakatambira judgment yakatambira mama ini ndakasaina yakati munda ndewani wangu munda wakanzi ndewangu mama ini ndikasaina mama wakasaina nasabu ndakasaina wanoto wamai wangu wapera vana vangu papa ndiye musikana wana angarikuvira sunga wangori kuiri vakaitwa nyaya iyi ndandiri vaitika zvacho zvaishezindi mai akazoita zvekutora mwira kutozototi kutoita zvekutora mwira matazi ndakakuzwa kuti awa ndiwo wakumunda ndewavo but maiyo payakatongwa nyaya aji yacho akazotoita zvekutora mwira nezvaangariaandira wakomana namukoma Aroni wacho kuti kwaziwewe minda ngeyamai wangu isi yakoba ende unambobvira kuti chengetapo iwewe agova kutaura mai saka mai akazotoita zvekutora mwira kutoti wana mandira wewe nana uyu nazindi uyu mukoma zindangari inini ngawatorawo munda wacho kana zviro zviri kuita mwana wacho munda wandakapiwa ndimai wake akaroorwa mai kuroorwa kwaakaita kana vamakazviire kuti ngawatorea saka kuti mazukuru kuti maiyo kwakwakura mwira ando tikati maiyo nyaya ingatiendese kwamutasa nyaya inotongwa zvakanaka satinombokusikana pa ngatiende kuse kwamutasa nyaya inambotongwa zvakanaka pa mai ndipakazoti ngaitidini titsvage mari yekuti tiende kwamutasa
ndopakabuda futi nyaya zvikazi waenda kumangara kwazindiwo waenda kumangara kwazindi kandi maini andishandi kwazindi pakatongwa kuti nyaya yandidzvinyirirwa ini ndakwenda kwamutasa ndipo pakutakauya musuya nenyaya iyi kuno saka minda iyi mai akapiwa ndiani ndibaba namai kumajeni kuti mai akasvikira mumba mamai kumajeni saka kubuda kwanga kuitawo mumba mamai kumajeni vandodini vandogurirwawo munda ndimai kumajeni nababa iyi nyaya yekuti mai minda yake yakapiwa nemajeni wakati kuti vanhu anangotengesa minda asi kuti iwo wavo ndiwo ruita basa rekutotora minda vanhu vataurwa vekumasvingo vakati vekumasvingo vekumasvingo ndovakatengeserwa ndovatopa next name masvingo umwe ndihautanga kwavazira umwe andakuda kuzochitengeserwa akazora mobhadhira mari kuna mai ava ndi arunje ndoko takwanisa kuti ndiye akazora mobhadhira mari pamoni vauya kwandini inini chokumbirawo chandaa ishuwa ilikuwa wakatengeserwa kutengeserwa namama mai uripo ingazvitaurire vanhu varipo here paground wakatengeserwa ruzi wakatengeserwa varipo here varipo hakutamba aripo panapa havapo asi kumusha kwaripo namasvingo aripo ndizvo here variko asi kuti ndowesta here nguva yangu yekuti ndikwire kwahondi ngazvidaro mambo wangu ndokwira here kwahonde ndifambire nyaya iyi imimi kana mukuziva hamuna chamukuziva wakangotaurana namaiyo hazviiti zvekuti munhu anondowana lendi iyo wotengesera umwe iyo watengesera umwe ukuwabudhira kuti imwe iyo utombowana yekutengesa notengesa minda idzi unotombowana yekutengesa ndiye naitaura navo zvakabvakuda zvakafanana zvanaitaura vanana chiti vanhu kana vakuda madhoa musamboonere munhu wamunotaura naye chinoda kuperekedzai kuna vanobatsira varuko because mamboruda mari handi chamubva kuti mamboruda mari nduzi yangu last week pana akatorera munhu apo $30 akambobuda ka $20 aibvazoka pakona vazakubva kuti mambo wati wezderai cheki iye muna yangobvumira pakona vanakapinda guys kana tiri nondechiona ndagara panapa ndinoona dzenge zvibikira ndeichiona zvimwe zvacho ndotoletwa nemweya saka ndozvakuita zvamukuita izvizva zvazvoda ndibvunze mweya kuti mweya uri kutii minda yake tiine zvinhu zvinoti 1 land haitengeswa uruzaiuta land haidii saka unendi patone vanhu 2 3 wanokwanisa kumira namai mukoti as witness mai kutengesa land unozaza kudora imi munokwanisa kuitora nyaya iyi zviri simbo sekufunga kwama asi mi kana ndakuya kwahondi mani ini handifambikega kana ndakuya kwahondi ndakuya naDDC ndakuya nepolisi ndakuya nelens zvese ndinoya nazo one time munhu paanomboti chiri zvezvo ndakatengeserwa neuyu makurisa wakwatoti wataenda tese tokusiyawo kwaDC tiripfuura kuyaona sanotsati chokoli chakadini anotoisitira chii munhu zvako zvinoti iwe unoziziva zvisiri zvako kuzodii unoziziva akamva zvozvo
kutaura kunoita mhanyamune unyatsozoti ndeyake kana kubuda kwakaita kuona wakanyatsautaurirwa nemamwewo nemanexi door kuti shuwa mameri ndiyarima apa ndiyakapiwa akubvororwa takandokura tindorima mundeweyo kusvikira tiende kuchikoro tirorwewo ngatitaiso chinhu chiri very simple. Iyi piece of land iri kutaura pambweza apa pamaigurana namaagent pasha nazari Jessica pamaigurana chimbosiyai piece of land yakadai come down there then I finalize this. Siyai pakadaro pasha. Pane pamwe pacho vachangamira pana Abrahamu kuti naJessica kumapo kusei parunzi Abrahamu paati wakakombenzeta munyaya yekukanza panomuda kuti munhu mangoenda futi kukombenzeta chii taifambira nekanza saka pawakafambira kanza Aroni akazoti chikombenzetai ngatititengese posheni iseme posheni futi ndoirukirema kuti maya ndopa kuti ndopa wairima saka ndopa futi pakatengeswa saka panokuda kuti why is it that the first marital leader is Aaron versus Jessica? And in my world vanhu vaikombanzirwa chii chamakafaita ukanzuro chii chamaida kuzokombanzirwa imimi chamakafaita ukanzuro chamuruti mimi chakazochinozobva chazotizebva kuti munhu makaita uone here ukanzuro uyezve nani zvekuti unofanira kutazi zvandaita basa ukanzuro unofanira kudzisa wapiwa ready for that mamaitei isusu pakauya kanzuro yakauya kuti tinoti tinotora nyinde izvo ndazvaizvo chawakazoita iwewe nekanzuro chakabva chatotizebve kupiwa ready for free chii ulipiwa ready nani iyo mapiwa Aroni handikaziroko ezekazviudzwa mapiwa kuti Aroni ichizi compensation for job done anokwedimba akapa munhu angatibatsira mari yekufambisa kupani wakapana akapa munhu atakatsvaga munhu unezita anozigumwe gumwe ari South Africa wakatengesera havanotenga nomirate is whether pakaisija mari pakamesa this is an indirect sale right kana chiri chine indirect sale kuti you got land andika in exchange for bus fare so in other words you sold land you get bus fare saka ndotazana kutengesa munyepera wakatengesa tikomaro kuti aiwa asikachiona nhasi uno munhu iye haakwanisi kumira ikoti naJessica pa munhu haakwanisi kumira ikoti naJessica pa munhu achitaura kuti land ndakatengeserwa naAroni because munhu anokwanisa kumira chete apa achidependa this land Aroni chakazoti iwe kana pakatengeswa naAroni iwewe ndiwo hauya kudefenda iwe wazopiwa ndiani power of attorney to defend ndikakuti takatoita gurupu rekutogadzira kuti ndisekretary kuti treasure munda watotorwa watotemwa handiteka takuti saka toita sei munda watotorwa here takaenda kuna MP takamuka pakawanda kuti tibatsirwe kana wakaenda kuna MP it means kuti munhu akashanda neMP saka ilendi yaMP chinoita kuti ufoti unotizebva kudarika MP izwi rakazika nderani ukanzura nderako here kautira MP kana uri kukombenzerwa imi ndiwo wakasenza kaudarika MP kansela chii zvese havana zvakaita iwewe ndiwo wakasenza ndosaka ukombenzera aiwa vanhu vakafaita munda kuti udzokere kubhengi kado apapo how did you fight what did you do zvawakaita wakaitei chauti wakakana iwe right munhu angoti wane kanzo chekutanga watopedza mira Abrahamu izvo watorwa nekanzuro wakaudzoswa sei
Right. Send it. Ndine kunyoreswawo bhuzi ndinandizoti ndakanyoreswa pakunyoreswa ini ndakanyoreswa ndimhaiyo kuziti handiti ndakauya kumhangana nyebe ndakauya kunyoreswa ndaiuzi Abrahamu ndiye wati ndosaka ndakusanangudza kuti handisiri Aroni akaita saka akapa gumwe ndiani akapa gumwe ndi Aroni kwete ndi Aroni ndiye akapa gumwe asi munhu wacho uri wani uriwo mhai wake uri wake Aroni wacho uri wa Aroni why is it Aaron over it all this piece? Oh, my lady, let yes, Aaron, why? Mira, yakenda lendi iwani lendi shamu yangu gano wane mvura ibangoti imwe yakenda kumiri imwe baya kuenda kuti kumiri ingori wani lendi ili Aaron yakagano wana chitemi ibati kukwiri kuenda yakadai ukuri kuenda yakadai ndikuna wana sitemi makashiri kuna Isaiah kuti ndi isere mwera kugana nebisi yakangori wani lendi yakagano nebisi chete ingori same lendi. But then why it doesn't make sense to me? Why it doesn't make sense to me? Kana chairman ni mtu anatambara kuti ndiye akatokugira council kuti land isadi you know why did it become basarara arufika to compensate right asi arudi kaka kumaza titi maka compensate futi mukoma mutiti maka akata compensate akato kwa mukoma kuti izimbe kuti ali mera pa chima chima makaita basi kudanga yeye mwezi ndinele ndikubeko iwe wakumaliza ndei inini ndaitofamba nemukoma chimali ndinenge ndei Adwa leo. Believe you this is okay okay. Kuri, where is it okay? Let me nane yangu ndio inaingia kukupa. Hiyo is what you tell someone. When you are doing these games of command. Kana mtu magimwa. Sasa ndio mara. You are doing these games. Magames ya hadi by to. Hadi. Kana mtu kufambira ibintu iyo kufambira tambaranga kufambira umweka kufambira uwesa kufambira. So what does it mean? It means you can buy any form of compensation or whatever pay your moon. Munweza ane chakaita urupiwa chini. Then why was the pay selective? Kuti inofana kupiwa uyu chete ndio inofana kupiwa land. The rest endemo yemfushwa nyumba kwenda. Why? Ipo pamoja na nini? Inini yangu kali tunayo ipo papa. Ipo it's not about your land. It's about land yakapiwa watu wakasenza. Wakasenza wasina minda ilipo. It's not about having or not having munda. Asiparuzi munhu wese wakasenza uchabhadhara. Mutambara wakabhadhara. Iwe akabhadhara. Koiwe inini ngati dinayo lendi. Ndikatula. Wakatenzera mahali. Aiyo, munda wamupindira wangoto mwafumbika nzukuti kasanga ndenda titoriko mukwanime kutorerwa munda. Izwa shamari. Mai maka nema question la yiri akakuti kuti tarisaipa mana azani mai maka pakuwa mai maka Nora akakuti Nora akatirwa mida miri yakada utorera akakuti angari kabeti papa na mata batiti masi akakontribute ndio yani nziko yakapa kuma akatokontribute because ndiye matiteti masawacho mutete dzimoni ndimbona msuru yakabhabvisa anono chibone 1950 chakutoeka mufana kuti pari ndokutumwa kuzita zvakaita zvakati bone 1950 inini bone 1980 saka handina zvandinokwanisa kuti ndikasvika kuti ndingatora mundu wamumaro ndichitengesa ndidini munhu akaita zvinhu zvake inini yangu neti tinayo akagana nayo izvaipambo ndosaka ndikutika lendi yaaroni kuda mukati mayo ainini mukati mayo mukati melendi yaaroni siyaiti because argument ndekuti muri pese parikupindwa naaroni ndimhamumirei pane chimwe chanandakanga kunyatsokuditsana so pane ndopedza nyaya ndati Jessica versus Aaron ndiani akamira Aaron
Palendi omaka compensation. Yakapiwana Aaron is compensation. It's now Jessica versus Aaron. Saka arikumira akamira Aaron there. Sema. We are one family. You know what You are Isaiah. Yes. Palenda, finally pushing there Isaiah. Next door ya Jessica. That was it. Papa mkaka. Next door ya Aaron. Para Isaiah. Next door ya Aaron. So Isaiah anomira land nodana. Aaron anomira land nodana. Saka ngati kuna Jessica versus Aaron. Arikumira Aaron ndiani. Go. Akasema wana. Aaron. Angani na wana. Hapana kwa wamea walikuwa. Kwa Aaron tafuta Aaron. Unaenda hapo. Aaron nakakadzwanga kuti mai nino paka svika uyu akasvika ukipi uyu paine mukadzi anga aripo akasvika saka kuti mai nini kune kwake wakafiwa kune kwake kwakafiwa samainini Aaron vakamupa ikupi kwenyu izwa chimwe musatonga musati mapenzi mani. You can't tell me that Aaron is busy to go and let you what can go to the What I say? What are you saying? Job, a simple question that you all look at Aaron. Palendi yako yakapiwa palendi Aaron. Ipo mambo bakaenda wanaona sasa. Akatengesera chimungu. Papa pakazi chimungu ndipo pakazi chimungu. Akatotengesa chimungu. Sasa muda mtoto mapenzi. Kama mtoto mfano. I'm coming down there. Don't buy date. Say my name, I'm coming down there. There's the issue here, but issue will be a better than people. What I'm sorry. Isaiah, Aaron was a late baron. He became that because of Aaron was a late baron. Jessica, she is also a lady baroness. Those are that I'm coming down there. Those she pains are really quick over. I'm coming down there. Izvo sura musinyepera kuti kana mai promotora chokwadi tushiritswa kwakutanga kutaura manje hamunyeperi baini katatu hamunyepi ku South Africa hasikwezi akashadina namba ina ukuda kubva pekutanga after up to now yakabuda munopiyori na secretary pana communication dzikuidzida kuda kuti nesangari da kuzviona nomuite kurwirana manakiwa nemari yekutengesa ndeindisirei right tokupai date kutudzika kupi tudzika kurini tudzika handei